Madoka cherewa naMhanduwe tauya nhau dzanyasi zuwa re24 mwedzi uno waChiwabvu. Tiri kutanda nokunyepa kuti Jobozikara agara pamujere mazuwa 344 344 days pachirungu nyasi pakaita kunyangariwa wakomana. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Bato roCCC ragoreketa iro kuti zvakaitwa nehurumende zvokuti wanhu wakapara mhosva dzokubhinya wapwere nokubhinya wamwe waburitsiwe zvakaita kunyangaritsa. Ipapa wagotoreketa kuti zvikange zvakadarika kutoreketa kuti pachaendewa kumatare mhosva peno wanhu wakuti wabenhutsiwe mujere nokuti zvakaitiwa zviribe akamboona. Pese ipapa panomboburitsiwa wanhu wanenge wakaita zvokuponda nokubhinya wanoburitsiwa ba nokuti mhosva dzakaita kunyanya kuipisa. Ipapa rekai tione kuti zvinosvika papi peno kureketaku wakuru hurumende wachachinja maitiro. Heno tinoramba takandoringa. Kune mumwe aisenza kuzinara akapuwa makore 5 okugara mujere nodare. Ipapa kwai agoita nyaya dzouori saka abva aita kupuwa makore 5. Asi tinotoziva zvedu kuti ihoi duku kubata matemba kam kwawanenge wachiita. Hoi huru chaidzo wanenge wachisiya, miramba chaiyo wanenge wachisiya, paribe agoziva kuti chii chinenge chinyatsoitika. Rekai tirambe takaringa ipapo tinenge chikunyepai zvinenge zvichiitika zvo. Iyo kambani yoZinara yagoreketayo kuti mitero yodzimotika yakwidziwa kureketa kuno. Wanhu wari kubhadhara zviuru 44 pamotika diki zviri pamwedzi 4. Wanobhadhara mwedzi 6 kwai zviuru 66 zvomari yomunyika 66,000 pachirungu. Wari kubhadharawo gore kwakupeta kairipo kare. Imi pakaita kunyangariwa. Ipapa apa kwai magonyeti anotoda kubvisa mamiliyoni 2 chaiwo pagore. Zvakaita kuoma imi mari yacho. Heno mabiya angu rekai tirambe takaringa ipapa kuti zvinenge zvichena nokupimwa. Tiri pakukwidziwa papo kare Zinara yareketa apo kare kuti mitero yomugwagwa iya yomagedhe yomugwagwa kwai inenge iri madhora 2 okuAmerica kana kuti zviuru 4 4,400 kana yayo munyika. Zvakadando zviri kuratidza pachena kutoti wari kuseenzesa iyo kure muhomari husiri hwaana muturi nokuti hwaana muturi hwati wasvika ba kuzviuru 2 padhora ribodzi asi wakatopfuura zviuru 2 wautodanidzira zviuru 2,200 2.2 thousand pachirungu. Motoziva kutoti zvezuva uri kureketa kuti kwai mari yawo ichinosimba paribe. Sebethi Musengezi agoburika ari kureketa kuti pamberi nachamisa pamberi nobato roCCC zvavhundutsa wamwe asi wamwe waribe kuvhunduka. Idi chokwadi ipapa kwai munhu wese anombopinda muZanupf unotogara wakaita kungwarira chaiko. Nyangwe akati ndinokuda unotoramba wakaringa uchiuda kuona kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Pakaita kuoma. Rekai tionekwa zvinoperera izvozvi. Bepa nhau woZimPapers kureketa kuno rapinda mushishi. Kureketa kuno Wabasa waro wari kuita kuhwadziwa. Wagotoreketa kuti wachakona ba kuendesa kuramba wachienda kubasa nokudidi. Taakundomirira kuti tione kuti wachazviita chere zvauri kureketa zvo kana kuti wanokamanisiwa bedzi kubenhuka kubasa ko. Tinoramba takaringa tichikunyepai zvinenge zvichiitika. KuSouth Africa imi zvakaita kuoma. Heno kuti wabiedu wari kumbofungei ipapa wagotoreketa kutoti hurumende yemuSouth Africa taakuiendesa kumatero dzimhosva manji kana ikareka kugoburitsa wabiedu wokuZimbabwe waripo kwai wakasungiwa waakufanira kunge wachiburitsiwawo zvinoita wamwe womuSouth Africa mo.
rekai tione kuti zvinotekaira sei ipapa. Apa iwo ndo wabodziwo vari kuti takunyora tsamba kuna gurukota iri rozvo zvinoitika muSouth Africa. Ndo wabodziwo wakamirira kuti dare rodzimhosva ripe mutongo waro kuti zvichambotekaira sei nemapepa yawo. Ukaona zvadare heno mabi yangu kuti wari kumboedza kudii vanhu vaticharamba takaringa. Chikwata choBhoso Highlanders chagonzi nevanhu chireke kugoita kudando kuita kushaina kudando. Izvezvi wakwidza mari dzinobhadharwa nevanhu pakupinda munhandare. Wari kutamba kazuva ramangwana saka wabva wandoti kubisa papondo kuendesa madhora 5. Wamwe wabva watoti aiwa tichaenda bako mutambo yacho, asi zvakaita kunyangaritsa chaizvo zvawaita zvinhu. Mumwe muZimbabwe anonzi Vitalis Chikoko ariko kunyika yoFrance ari kutamba mutambo basketball agoisiwa pachikwata chakagona kutamba mitambo yose. Aiwa tinoramba tichizvitenda izvi dai zvaramba zvakadando. Takunyepai kareka kuti mangwana Highlanders inenge ichitatsurana naiyo Dynamos Dimbare kunhandare yeBaba Fields nguva dzomasikati dza3 tiringe dziri kuitika pasirese. MuSouth Africa Julius Malema agoti iye munyika mavo maakutoda GNU kuti waite zvisvinhu nokuti nhamo ichakona kuwaita kuti wakwangwaye. Heno mabi yangu kuti zvinotekaira sei ipapa, kana kuti wachazvikona chere ticharamba takaringa. KuMozambique kwai mahombekombe onyanza ese ari muMaputo achabvumiwa ba kuti atambiwe nevanhu kubva nguva dzo9 dzomanhoko kusvikira nguva dzo5 dzomakuseni. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbotekaira sei ipapo. Kwai vanhu wanyanya kubhinyiwa, vamwe wanyanya wari kupondiwa pokare ikweyo panguva dzousikudzo. Saka rekai vanhu wadando. Wamwe wanamukoti 1 kunyika yeTanzania wapinziwa mushishi kureketa kuno. Kwai wagoenda koba nhengo dzowapwere wagawa mwedzi wakazvawa mazuva apfuura ya. Zvakaita kuoma chaiko, zvakaita kuoma. Tikuramba tichitenda kuti wabatiwa wakasungiwa. Kaitione kuti dare rinowapa mutongo wakakura sei. Umwe wokugana anonzi Veti Tete kwai agobhagucha che achiteedzana nohwizi hwovhota. Kwai ari kuda kuti arekete nyaya dzokuti vanhu vari kunhadzira machira muganamo vari kusvipisa hwizi. Rekai tione kuti zvinoita kuti zvichinje chere kana kuti anokona chero kutohwara iye wacho. Tinoramba takandoringa. KuCameroon kwai kuna vamwe vapanduki wari dzauru kwakaenda kumadoka zuva onyika ikweyo. Kwai watora vamwe vakadzi vanopfuura 30 kuti kwai wakadziwa wagoramba zvokubhadharisiwa mutero nayo mapandukiwa. Unobva waita kuzvisaya ende wanotoziva kutoti wari kujairira zvauno kuti iwo wari kutora vanhu vari bepfuti iwo wakapakata. Zvakaita kunyangaritsa chaizvo. Isabel dos Santos kureketa kuno kwai agonzi nokambani yoUnitel toda kusungisa zviuru mamirioni 400 chaiwo ipapapa mamirioni heno kuti achinawo chere nokuti kuti pakaita kunyangariwa. Tinoramba takaringa kuti ichaenda nokupi nyaya yacho. Kambani yoNetflix izvezvi kwai yakuita manje zvokuramba kuti vanhu varambe vari maroja. Yakuda kuti munhu ega ega anga achizvivhurira akaundi yache ikweyo kuti akone kubudirira kuseenzesa dandemutande rawo. Kwai anenge ada kupa mvumo kuno mumwe munhu anofanira kubhadhara madhora 7 chaiwo mari yekuAmerica. Ndopamunotoona kuti wazhinji wangu vari munyika medu muno wangu wajaira kuti wanoita zvokutamba padandemutande reNetflix wachindopuwa nevamwe zvakukuhwa idi pakaita kunyangariwa. Asi takadaro tiri kutenda tiboya nezuva ramangwana iro zuva ronyika dzomuAfrica. Murinzike zvisvino mabuja.